wakasungwa nemweya weupombwe, kana uri kuLodiba wakasungwa nemadhimoni echipfambi, kana uri kuLodiba wakasungwa nemadhimoni ekureva nhema, kana uri kuLodiba wakabatwa nemweya wokuvenga hama, kana uri kuLodiba wakabatwa nemweya wehasha, mudikani ndati mambo Dhavhidhi vari kukudaidza nhasi kuti uya udye patafura yamambo, zvisinei nekuti wakaremara tsoka, zvisinei nekuti wakaremara maoko, zvisinei nekuremara kwako, zvisinei neaddiction yauinayo. Vamwe vane maaddiction vakatanga vachiputa fodya vachagoni kudziregera, vamwe vane addiction yezvinodhaka, vamwe vane addiction yemadzimai havagoni kubva mumadzimai. Asi rega ndikutaurire mudikani, ariko ari kukudaidza masikati ano, ari kuti ndakuitira nyasha, uya zvako ndikuratidze kunaka kwaMwari. Jesu ari kudedzera ari paKalvari kuti ndakuitira nyasha, uya ndikuratidze kunaka kwaJehovha. Jesu ari kudedzera vari paKalvari kuti ndakuitira nyasha, uya ndikusunungure. Masikati ano uya usunungurwe naJehovha. Kana waitirwa nyasha naJehovha, mangetani usakakusunga anowira pasi. Kana waitirwa nyasha naJehovha, cheni dzose dzeutsinye dzakakusunga dzinowira pasi. Kana waitirwa nyasha naJehovha, cheni dzose dzeupombwe dzinowira pasi. Kana waitirwa nyasha naJehovha, cheni dzose dzeumbavha dzinowira pasi. Kana waitirwa naJehovha, cheni dzose dzekutya dzinowira pasi. Kana waitirwa nyasha naJehovha, hakuna chinomira mberi kwako chingakukurira. Kana waitirwa nyasha naJehovha, hakuna anomirisana newe anogona kukurwisa kukukurira. Kana waitirwa nyasha naJehovha mudikani, unosangana nehondo dzakawanda dzinokurwisa, asi chinodiwa kutsungirira netariro, nekuti zvirokwazvo hakuna hondo ichatenderwa naJehovha kuswedera pedo newe kana vachiziva kuti hauna capability yekuikunda. Asi nekuti Jehovha Mwari vanoziva, havakuregi uchipinda mukuidzwa kwavasingagoni kukukundisa, nekuti vanoziva kutenda kwako, nekuti vanoziva nzira dzako, nekuti vanoziva mafambiro ako. Rega kuve mutenda asina paamire. Mira munzira yaJehovha mwana wamai, mira panzira yaJehovha bhururu, nekuti Mwari vanoda munhu anotarira pavari. Mwari anoda munhu akatendeka kwaari. Rangarira tsamba yekuna Revelations, Johana achinyorera kukereke anotaura kuti nekuti ndinoziva mabasa ako, kuti haupisi kana kutonhora. Mwari havadi vanhu vakadaro.